Nyaya yaziso inyaya inonetsa. Kune rimwe rinoita zvekudzondora riya, kwoita rimwe rinoita kuona nekona kana kuti side, kwoita rimwe rinoita zvekufamba richiti ratarisa uko ratarisa rinomanya riya. Asi chikuru ndechekuti iwewe usatevedzera ziso pose pose. Ini rangu ziso rikanga rauda kuti nditarisa ngati ndinovhara kuti vha. Nekuti vakamirapo vakazvimirira zuva rinongotarisa, vakapfeka tumini rinobva rada kutarisa. Chenjera ziso. Ndinodai kuti maitirwo zvakanaka nekambo kanonzi ziso kari kuwanika pabhama yegudo kamuri kupiwa naDhara Nodza vandiri kurukura nawo nhasi kubva pachita nepachitungwiza. Regai tinzwe panyaya yemadamba refu mukomano mene awati varekodha. Mungade kuti zivisa here inini pamwe chete nevatereri kuti maane maalbum mangani amati maburitsa ari kuratidza ubasa hwenyu. Ndinoziva kuti munewo zvirovera engineering mega nesound quality mega. Tizivisei tinzwe. Madamba refu andatitsikisei ati one day andakatsikisa ari yangu inini. Reka ndingoti taurirei mashoma anozikamwa. Ndakaita first album randakaita 2003 ranga riri gospel ronzi Tifanane naJesu. Ndichizoregodha 2005 rainzi Pendukai to repent. Vandazomboti mire bishana 2008 omvandazoita rimwe album rainzi Ndini wacho. Ndichibva ipapo 2009 vandaita Mbama Yegudo. Papa ne song inonzi Ziso ndo album rakaita kuti nomena nyaya yezikamwa. Dhara Nodza vazikamwe ndo album rakaita 2. Ndokubva 2010 vandaita Musikana webasa. Tapita 2012 ndakazoita album redendera rinonzi Ndiani. Saka ndichibva pane iroro ndakazoita rimwe rinonzi Sore Gondo. Vandaita rimwe rinonzi Size Yakanaka. Ndingakoti so far ndo maalbums ari kuzikamwa akarira pamanhevhenyuro akasiyana. Apo nepapo ndichangoita ndichinonga dzimbo kubva paalbum andinawo inini amukoma nomeni tapambwa tichingononga 1 kuti tingobata maalbum acho ese. Right, mukoma nomeni pazvikwata zvamakamboridza musati makorova engineering mungade kuti zivisa kuti ndevapi vaimba makambofamba navo, zvikwata zvamakambofamba nazvo, uye zve-engineering neproduction izvi makazozvitanga sei? Kubva 1995 ndatiridzei nemabhenda akati wandisei. Asi ndichangoti domei mashoma. 1995 wacho ndakaridza naye nzitaurai pekiwe nebhenda renzi Legal Alliance. Ndichibva ndaridza naPompofu neZambuko, ndikaridza neZimbabwe Chacha Kings, ndakaridza na Michel Jambo nerimwe rainzi Six Kings. Ndikaridza nana Ephraim Patai na Mai Patai, ndikaridza na Fungisai Zvakawa Pano, ndikaridza na Elias Musakwa, ndikaridza na Dona Chibaya, ndikaridza na Rugarita Pambwa anova mudzimai wangu. Magroups acho ati wandisei zvekuti ndikada kwadoma ese ndikaswedze zuva rose ndichitaura mabhendi wayo. Saka 2001 ndakatanga kuita course yemusic inonzi ethnomusicology. Saka ipapo ndo pandakasangana nana Mono Mkundu ndiye akandiintroduce kuna Elias Musakwa. Tichitanga kujoina bhendi raMusakwa. Pandaridza naMusakwa tikarekoda tikaita live shows tikafamba. Omva andintroduce zve kune musikana Fungisai Zvakawa Pano. Aunzi Fungisai Mashavave. Pandaridza naye tikafamba tikaita mashows tikasvika kwese kuna Mozambique kwese tikatenderera. Asi connectana kwandakaita na Elias Musakwa ndo kwakazoita kuti iye anditore bozi akanga tenga music company. Sandopa ndakatanga kutraina as an engineer.
pedzezvo mva ndazotanga kuita producing, but zvekuimba nekuridzira vanhu as a session musician handakumbobvira ndazvimira kubva pandakatanga kujoina magroups kusvika pandakazenge ndakuita zvemustudio. mukomano pavataura nyaya yemabhamuzi avo vakaridza vati vakamborwa vamwe damba refu redendera musambo dendera ravakati ndiani kaka rega nditore kambo kanonzi munhu ipapapa vakomana ndikatarisana naye zuva iwa tasekererana achingotendeuka kudaizi watochinja munhu anonetsa famba nako dharanodza.
Pana mumwe muimbi akazoimba akanzi munhu akanaka akarara asi akazoti zvimwe zvacho futi zvinonetsa nekuti kana akarara nokurotera hora mainzwa akanyaya akambo kanonzi munhu kubva paalbum ndiani remusambodendera nova rimwe realbum rakarohwa namukoma nova inotapambwa album rinonzi ndiani riri kuwanika